Alo, mangare manangu. Vuno kwa wea madona, inu wea kwa tipa shuga, wupu, na mangwe makirosa riose, sipozo kuwa chisa. Inu vati jea, vanakungo wea na makirosa, vati wea na mayusa, vana avu, anushika 1 million. Saka vado tipa mabuku na mabiro kunyora, kwa 1 million yoyo iri kupuwa muna ninga akona kuinyora. Saka ndado kumbira kuti ndinde kutoilet. Ino wata abaduwa nubirira saka iso zindu nuduwa mtoilet. Saka ndati ndi kudze kuti ino nyogwa sei 1 million. Ndo dini? Kubara 0 ndo kudini? Ndiri mu Vitori zvicho chotaura ndichiwe. Ndabhara. Ndabhara 0 wokutanga. Ndobhara wepiri. Ndabhara. Wetatu ndabhara. Wechina ndabhara. Wechishanu ndabhara. Wechitanhatu ndabhara. Saka ndomirira pamaziro matanhatu iwawa. Ava matanhatu maziro acho. Ndobeka koma. Kuzvokuba zvawa kutaura zvava zvipi zvizvi. Wondoisa koma. Ndaisa. Ndochisa 1. Zvafamba. Waita mwanangu. Iwe uchifana kundopegegwa stendi kuborodhero. Nokutsvaka mota iya yawakati unoda. Drive wanani uyu nagenimba utsvaka kuti inoita mari ndakudomanya kundovapa nokuti hapana chasara kungondovapa vakadoona kuti ndagona seizvezvi handiti ndagona ndotopiwa 1 million ndifana kundopegegwa sitendi kuborodhero mangwana chaende ndichidokuya nemari kuzvara kwakanaka chose. Ndina kuvonekwa rikaindimai. Mene ndo varatidza.